Ndichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa ndichida kutenda zvakanyanyisa kune vese vakasubscribe on our YouTube channel nevese vakatifollow on our Facebook page. Iwewo kana usati wasubscribe nekufollowa ita zvinhu izvozvo zvakanakira kuti pese patinowinza nyaya dzinowirawo ku page kwako kana ku YouTube channel yako andi pa YouTube pako anditi ndichitoti zvikudi kwese kwamuri mhuri yeZimbabwe chekutanga zvakare ndichida kutenda vasawira vedu veFit and Go ivo vatiri kushutira mugaraji mavo pano panumber 48 Kaguvi Street apo vanogadzira suspension dzemotikari pamwe chete nekutengesa maengine emotikari nemasteering rex. Aiwa iwe chaunongoita kusvika panumber 48 Kaguvi Street kana kuvabata panhamba adziri pascreen. Mr. Glenora mukoma zviri kudi ndiri ndakanaka handiti mufaro wangu kuva nemi nhasi akanenda fara kutokuonewo ango handiti energy inouya pamunoshuta pamavidheos neamuinayo apapa sei zviri kunyanyosiyana kudai vanhu tu vakasiyana vanhu tu vakasiyana pana muparidzi wedombo kwabva kaita Glenora kwabva tiri kuvazoita Shoni saka ari pana paizosamutaura naye ndishoni ndishoni toda kuti tizotaura nezvevamwe but pari zvino muparidzi wedombo kana Mr. Glenora zita rake chaicho riri pachitupa anombova ani uye ane makore mangani akazvarwa kungotiudzawo a bit of your background. Ndonzi Shoni Tafadzwa Maruta ndakazvarwa kuHighfields ndine 22 years ndakazvarwa 2002 22 years? Ndi 22 years. Alright. It's interesting, handiti? It's interesting. Alright, zve-comedy izvi, handiti? Especially, line recomedy raunorova nderako wega. Zvakatanga sei? Wakaziva sei kuti chipo checomedy chiripo? Ndisingakanganisi zvangu. Ini ndaidzidza kwaMutare. Okay. Ndaidzidza kwaMutare tangoitwa kuti timuri majokes mclass ngozonze. Shoni kwaunzwa Shoni angotaura joke ticharimwo wozoti ndiwataura. Saisaita system yoti tikataura nditi. Tema tanyarara tosiya mweso vachiseka kuti mweso vaipinda pama1. But unongwa serious so unzi. Kuti tichada kurambira taiwa Shoni adaro. Ari innocent akanyarara adaro. Saka takazongouyewo kuno pane lockdown pepe. Takaona vanhu vazhinji vachingoondakidza vanhu vachiita sei saka isusu 2023 takazongoti ngatingopindochi timbozame kuti zvinoita here 2023. Alright. Ndopandakapinda last year. But uri kusimuka zvakanyanya. Atikotendawo Mwari kuti vanhu vakatitambira because zvinhu zvinotyisa kuti macomments evanhu haufanzi munhu wese saka unongochitya kuti vanhu vachati but so far vanhu vakatitambira zvakanaka handiti. Alright, so chimbondiudza Shoni handiti unoshanda nevanhu vangani wewe pakucreata content rako? Creator content inoshanda navanhu 3. Alright. Tiri 2 vakomana ne1 musikana. Alright. Anonzi Tanatswa. Alright. Mukomana anonzi futi Tanatswa. Vanoshanda nawo. Tanatswa naShoni. Ndo vanoshanda nawo iwawo. Handiti. Alright. Uri kuonawo industry yenyu iyi handiti yemaskits yakamira sei tichitarisawo kuti industry mune vanhu vakawanda vari kuita zvavari kuita. Iwe uri kuonawo sei? Industry yedu ine competition yakawandisa. Because munhu wese angoitawo foni akutoitawo maskits netaitawo mafans edu aya akaita kuti ukoma ndokufarira zvisingaite but damboshandawo nemi ndinoitawo zvecomedy. Saka industry yedu plus mune jealous rakawandisa kuti kusimudzirana chaimo muindustry yedu muna zvekusimudzirana unozvisimudzira wega kuti usimuke. Alright. Saka wewe ukasatomira wega wakasimba unodona. Saka unofanira kutozvichingisa because sometimes anotokutuka mucomment section. Atoriwo munhu anoita zvekuacta but anenge aine ghost account. Ndiye anototanga kutosimudza moto mucomment section kuti uya andigonyere zvangu. Alright. Tiri ipapo zvinobhadhara here zvemakomedzi kana zvibhadhara zvobhadhara nenzira ipi because tiri kuona the fact yekutoti vanhu vari kuzviita samwe vanhu vanenge vachitobenefita. Zvine advantage nedisadvantage. Alright.
like kuti zvinobhadhara account like Facebook account yangu nini yakubhadhara. Alright. Nditi maadverts atinenge tichiita anenge achibhadhara. Okay. Kozoitwa disadvantage yekuti mamwe maaccounts emuZimbabwe munomu haabhadhari, haitobvumi kumonetize. Saka ndo disadvantage iriko pamwe pacho, but ini kwandiri so far zvakubhadhara plus ndine management. Alright. Yekuti inondinzwisisa sometimes vanenge ndichida vanondiitira. Alright, vari kubetsera kupusha brand. Kupusha brand. Alright. So imimi nekurira kwamuri kuita ndichitarisa nezera handiti muri kuzvimaneja sei mudhara, because ngoti wabudikira konai tumabhebhi Mr. Glenora kudai muparidzi wedombo muri kuzvimaneja sei hamusi wasikano inbox musikana akangona namba dzavo wasikana ndikwa zvakanyanyira, but haandozvimaneja because ndongowapindura izifi ndowapindura zvakanaka, handivapindura kuna vamwe vanoda kuti akatangwa nemwe munhu adomupindura rafu dozvizera kuti ndini ndiri kuzikanwa, ndini munhu wacho. But aiwa ndongokupindura bo uri sei bo kandine time ndokuti uri sei totaura tese nyaya bo wona kwacho ngoshatswa kuti boza mwana uzobvunza ndiGlenora ndokutaura nayo kuti ndinonzi ayo itane voice ra kuti vimoti ndiwe boza mwana kwacho ngotomupindura bo tomudairo ndonotomuziva nge makambosangana but usikatomziva. Kuroti miedzo iriko kuma inbox yakawandisa mukoma. Aiwa totenda kana muri kuikunda. Aiwa totoikunda miedzo. Hamuna kuroorere mukoma? Handikakunyepere zvangu. Ndikuroora ndisati. But handisi single manje. Hamusi single kuti? Single. Zvekuti vangatofunga kutoti akatondoona ipapo ka tondorara ndakutochema kuti ndisanga chiti uri single here. Handisi single. Ngoma nari kuti haasi hake ega. Pane zviri kuitika kuma background wadini. So far mamboshandawo nevapi vamwewo vamashanda nawo besides venyu Tanatswa naTanatswa group rei? So far wandoda kutenda zvangu muindustry, ndoda kutenda Pop 10. Alright. Secalas. Magic. Allen Skits. Ndo vanhu vakanyomira neni vanhu ivavo. Vai pandakatanga vanhu ndakatanga akanyau nditambira pandakatanga Allen Skits naMagic na Pop 10. Alright. Ndo vakamira neni vanhu ivavo. Ndo vakati ndizozikanwa kunzi Glenora muparidzi vedombo, ndo vanhu vakamira neni ivavo. Ndo vakabatsira kupusha brand. Kupusha brand. Vafana Allen naMagic na Pop 10 andonyepera Mwari. Vanhu ndo vanhu vakanyashanda nawo. Alright. Ko tiri kuti kushanda nema big brands Master Maombe ka? Ayo, Master Maombe. Iwewe uchisimuka waifila sei kuzoti wakamira na Pop 10? Pop 10 satamba naye ka? Na story na nyaya naye Pop 10. Ndaita ngechimumumu. Katega munhu ari papose. Ndina Pop 10. Ndasingakwanisa kutaura bozi. Ndechikoti pamwe unozotaura nepasi bonzi. Pana chibva pana. Ndakatonyarara ndapo kuti usatsamwise mukuru. Ndakana ndakangonyarara. Ndine mukomana. Muri kutasira kushanda nevapi futi in the future? In the future. Inini hangu handidi kunyepera vanhu. Inini munhu andobhilivha mucomedy zvekudaro. Ndobhilivha Nigel Slake Pastor. Alright. Nijo handizivi zvangu ichazoita naye here kana kuti. But I respect Nigel. Alright. Ndo pavanhu vese aNigel bo vamwe vese anopusha Nigel. Aiwa Nigel. Ndiye anokuinspire. Oti munonzwa kunakirwa kuti ndichiona comedy yaNigel so unonzwa kuti but ndichasvika here apa Nigel apa. Alright. Because akazotondi-inspire kuti ndinyaya kuita zvandiri kuita kuti Nigel aita kuti munhu kuti upinde mugame iwe une art rako. Vanhu vanokubhilivha kuti vanokuziva naro kuti anoti zvakatu wosaka ipapo nhasi oti Glenora wamuzive wasinganzwi oyo ndiNigel wakata kuti ndibhilivhe muzvinhu izvozvo. Handisati ndambosangana naye zvangu kana mbotaura naye pafoni handisati. But munhu anokubhilivha. Alright. Aiwa interview ino yari kuiona I believe kuti pane something chamuchaita. Always api mamwe mafuture projects amuri kuita ekuti vanhu vangatarisira? So far ndine project ndirogadzira rechimurenga rekuita nge komana akarwa hondo anditi vari pakurwa hondo ipapo masita ari kutaurwa evanhu vakarwa hondo vanhu vekuti vaisa exista like panoti vana Robert Chitepo aiwa ndiHerbert Chitepo but Hoshebert Chitepo
ndo uyu andinogadzira izvozvo nerimwe ronzi hasela mainterview ana hasela chichichi ndo maprojects andinogadzira izvozvo. Alright. Pane vamwe here vemacompanies vamakamboshanda navo zvinhu zvakaitawo semaendorsements kuendosawo mamwe mabrands? Ya, mabrands aripo anakamboshanda nawo. Aripo akawandisa mabrands anakashanda nawo. Zvekuti ndikataura mazita amwe tikazomasiya nzonzi pamwe uku ndowakapiwa mari yakawanda kuataura. Hatisi kutaura edu mazita. And are you open to work with macompanies? Ya, ndiri open. Handiti? Alright. Pane vane vachida kukubatai nekukufollowai Mr. Glenora because maclips twenyuka chandakaona ndechekuti twakawanda mukutendera even mawhatsapp mumachichi vanhu vari pawhatsapp anogona kutoshaya kutoziva kutoti anokubatai papi. Ya, ndiri pafacebook Mr. Glenora. Pafacebook futi pane inonzi Mr. Glenora TV and Comedy. Kozoita paInstagram ingori Mr. Glenora. PaTikTok Mr. Glenora official kana kuti muparidzi wedombo. PaYouTube Mr. Glenora. Andini tikabva panapa tisina musina kumboita atrenyuka vangatsamu. Andini vangatsamu. So guys mira ipapo mumboona mukomana achimboita tunhu twake. Andini so don't forget to go and like his Facebook page and follow him. And also don't forget to subscribe on his YouTube channel and all his social media handles. Kuitira kuti zvinge zviri zvinodi zvinofamba zvakanaka. Just wait ipapo mubve mazvionera. But I don't think that I'm going to be coming back again. So from Uncle Saint, for now it's much love and God bless. Mira ipapo. Saka ipapo nas. Vanhu kuti Jesu akatemwa nematombo achibvangofira papepa paneti. Aiwa anonzi Stephen. Ani? Stephen. Ani? Ndi Stephen. Even ari mangozvizwira mesa neti. Tikuti Stephen mukoma. Ani? Stephen. Stephen Sigau. Stephen wemuBhayibheri. Stephen. Mangozvizwira chaditi. Saka ndipandiri kufunda kwashe nhasi aneti. Aiwa kunonzi Fit and Go. Fit and Go. Yanzi Fit and Blow. Aneti. Aiwa mukoma tikuti Fit and Go panoitwa zvekuserviswa mota. Fit and Go. Pit send kana kuti. Aiwa Fit and Go. Izita kana kuti. Kunogadzirwa tsoka. Kunogadzirwa motikari vanoita zvekuservisa motikari. Ona zvemota. Wasa thank you mangozvizwira mesa neti. Thank you.